Andukureva mfana uyu. Kandi mfana wacho. Saka ukupikisa chi? Aiwa, mfana anga wrong uyu. Mfana anga rude pa graph tu. Mfana anga right. Aiwa, mfana anga rude sha. Yongo kama makao futiwo. Aiwa, unaona chi foreman wake ka. Abasi umsakazo wabantu. Umsakazo wabantu ka foreman wake. Umsakazo wabantu ka basakazi wabantu. Foreman ndo masakazi wabantu. Iwe, foreman wewe ndiye angato wrong. Bozi aitobopiwa mari nemfana. Aumuzive kani we foreman ya shamfeze angato boya. Pesa ndiye munaitota mapanza ake itoda vanhu vanoshanda naye. Zvitori bo. Angari wrong. Angari right. Angari wrong man. Angari right man. Yo nyatsozive manje makaunhu kemufana aya. Angari wrong. Angari right. Uri wrong. We are wrong. We ndiye ato wrong niye. Ndiye ato wrong yese. Ndi wrong about you. You are futhi uri wrong. Uyu. You are uri wrong. When wrong pakuti chiki. Konyasha ndiye. Ausiko we ask kutozanya. Uri wrong. Aiwa. Indirachi bozi mufana yanga angakatombodzingwa. Mufana yaya. Ndinokutu. Angatombodzinga atosodzoka manje. Chokwadi akadzingwa. Ndakatumuna chipinda nemabhegi pagedha. Mabhegi eikwe. Urevani. Kurevani. Isura magrega mashingaidzi anga akambodzingwa ya. Akazodzoka iko zvino. Akakana zvakanoziva. Papa ndanobika. Papa makuwa. That's your heart. Jesus is Lord. Sakate video. Sakate. Mirai. Ndakati chi. Aiwa. Ndakati chi. Ndakuti there is no hurry on social media. Ndakudaro. Saka muri kumhanyira muda wakatire video musati masubscribe. Subscribe pazasi pakanzi Mugwais Production. Mukuda kumhanyire. There is no hurry. Musamhanye. But otherwise, thanks for watching. Asante sana.